vachitisisa hatisungwe. Saka ndiri kukukurudzirai vesocial media kuti vachauya kumba kwenyu vachikuchisidzirai nechipepa chakadai so. Ndo chimwe chinhu chokutanga. Ndinokukurudzirai kuti imimi musapinzwe fiye naIshumaeri Magodi. Dambudziko ratanaro ndakutaura. Ndachitaura chete kuti muone kuti zvandikutaura hazvisi kunyepa. Dambudziko ratinaro ndiri kuona sekuti Ishumaeri Magodi akauya pagora pa 1983. Ana chirwere chepfungwa achirapiwa naMIJS. Saka ndakuona kuti chirwere chepfungwa chiye chadzoka. Nokuti MIJS havasisipo vaimunamatira. Saka ndiri kuona kuti chirwere chepfungwa cheche chadzoka. So problem inosangana nayo mukati kuti zviri kuitika pasangano ndizvi zviri kuafekta vana vari muchikoro pakuti zvese zvekuti vanhu vanenge vachinzororana ichichi handitika mafridays vana vanoenda kumasowe vakagara kumasowe handizi zvinenge zvichiitika vana varipo kana kuti panotukwa munhu mukuru zvakafanira kuti amai vangu vanogona kutukwa vanhu vese varipo handitika panogona kutongosumudzwa mwana wechikoro onzi taura kana kuti zviri kuitwa namai zvakanaka here mwana iye achatongotaura achifevhera chii zviri kutaura namambo handitika kuti amai mimi zvamukuita zvakashata chii vanogona kutotukwa nemwana wechikoro. Hanzvanzi yangu atone dambudziko rekuti ane vakadzi vatatu asi haakwanise kuvachengeta nenhau yekumanikidzwa pakuti aite vakadzi vakawanda. Zviri kunetsa izvo zvimakatarisa mukuru wacho anonzi Mambo akatosvika pakutorera munda wabereki vangu ndiwo vari kutorima kutenda ubitso. Saka dambudziko redu rakazoitika nderekuti mudzidzi wafamba rwendo rwavo vaenda 2018 Stebron uyu kana kuti Ishumaeri Magodi akachizoda ukuru akada mari akanga asina mweya mutsvene haazi muprofiti akatombozviedza tiri pachitsidzo kumbochema nomweya achimboprofita vanhu takaenda pana mudzidzi naye tikati mudzidzi mumwe wedu akuchema nomweya mutsvene ari kuprofita vanhu hamene kuti amuprofiti here zvika namudzidzi akabvunzwa akanzi nawe unoprofita akati handiprofiti zvikanzi ko uri kuita sei handida kuzvinzwa futi kubva nhasi iwe hauzi muprofiti enda ufi wabatwa nomweya mutsvene futi uri mupostori kana kusara kwamuchaita unenge uchitungamirira basa resangano chete. Yesu garai nesu mwana wa Mwari mwana wa Mwari mwana wa Mwari garai nesu garai nesu garai nesu mwana wa Mwari mwana wa Mwari mwana wa Mwari garai nesu. Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi iri rimwe zuva tadzoka zvakare munzvimbo yemadziva kuvadzidzi. Nhau takakupai dzakasiyana siyana tikakuzivisai zvakare kuti pane utungamiri hwekuchikoro hwakange hwakuda kutisunga vachiti hatina umbowo hwekubhalanzisa nyaya. Asiwo thanks to technology pandakafona ndichiti toda kutaura nemi foni yangu yairekodha saka ivo vaiti hatina kubhalansa ivo vakaramba kutaura ndiri kutaura vekuchikoro vakaramba kutaura nesu vachiti vaite zvemarara izvo foni yangu ichirekodha. Naizvozvo ndoumbowo hwatina hwokuti hatingode kuti timhanye nedivi iri kana iri. Takakupai nhau dzakasiyana siyana pamusoro pechechi yevadzidzi asi tazoona zvakakodzerawo kuti aiwoka tingatange kutaura uku tisina kumboshanyira mhuri yavo tichinzwa kuti zvakamira sei here. Ndo nyaya iripo muzuva ranhasi. Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Utini Nyaphila mina Shumba. Yebo, vachele.
Salibonani Muli eZimbabwe. Lapha sisendaweni eMadziva lapho ekade sikhuluma khona le muli ka ubaba uMdzidzi ukuthi sibe kwazi ukuthi wahamba njani bona bakwazini ngendaba yakhe kuthiwa wabhubha wathi wayenzani kwathiwa thina saphumise enye indaba sake salinikeza enye indaba kwathiwa thina hayi indaba yethu i-one sided base befunga usibophisa kodwa sacina sesibatshengisa nje iproof ukuthi thina salidinga lasitshela lina lathi indaba yenu ayilangqondo kodwa kathesi ke sizokhuluma lemuli kababa uMdzidzi ukuthi sibe kwazi ukuthi hayi kunjani. Tisati chatanga chirongwa chedu chezora nhasi chatoda kuzivisa imhuri yeZimbabwe ndechekuti isusu hatipo pakuputsa sangano revadzidzi. Tiripo kutora nhau tichikuzivisai zviri kutora nzvimbo mamiriro akaita zvinhu. Okay, silapho ke thina sizolitshela ukuthi asikho ukuthi sibuye lapha sizobhidliza isonto leli elekaMdzidzi kodwa sibuye lapha ukuthi sizothatha indaba silitshela ukuthi hayi lina lake lazwa istory esinje lina abanye bazi istory esinje kodwa istory esivela emulini kaMdzidzi istory lesi esizalinika sona. Asibambaneni. Rakaiti kupe chirongwa chezora nhasi. Ini ndiri kutaura pano tichikutambirai vane shamba ndini Xavier ndiri mwana waMdzidzi. Ndakamira kuti ndiite basa iri ndakumirwa nemhuri kuti ndiite saMC wedu panapa. Asi ndotanga kuita maintroductions emhuri tozosvika kuvadzidzi. Ndotanga ndakuratidzai amai vari pano. Ana amai vakasiyiwa vari pano vairi. Vakuru vacho vari kugara nanzvadzi dzedu kwavari kugara asi vatinawo pano vatakasara tinawo musha vakabata hondo yese ndivo amai vari papa saka ndiwo mutungamiri womusha uno as we speak now musha uno then kuvana mukuru ndavo vanonzi Escona vari pekutanga ndiye mukuru anoteerwa paukuru hwokuberekwa namukoma mukuru asara mushama waMdzidzi vari apa vari pakata paukuru hwedu kunozouya ini kouya makwashana pane vamwe vasipo vana vaMdzidzi but tikutaura vari pano kouya komana ari papa uyu ndiye futi sabhuku wevhireji redu rinonzi Goma. Oya ndasekuwanasikana sekendi mukuru haapo anomuteedzera ndeavo vakagara apo avo vapi avo vasimudza. Alright, saka pekutanga ndarasika.
mama ndeava. Mama ndeava. All right. Ava ndo musikana mukuru and eldest mufamily, right? Eldest boy ndeava. Handizvo ka? Kuvasikana anoteerana neava hapo kunozouya ari papo. Handitika. Kuvakomana ndakupai rank and file yacho kudhara. Kwazouya mumwe futi, uyu munin'ina futi ari uko. 12 boys surviving. Pane vakawanda vaka. Okay. Enda banani zviya. Right? Vamwe madzimai edu vari pana. Okay. Nevazukuru varimo. Uyu mukadzi wemunin'ina was late. Vari pekutanga. Vari green. All right. Inini vari paseri apa vane white. That's my wife. My brother. Ava ndio mukadzi wemukoma mukuru. Then mwana usiye. Vamwe vazukuru. Uyo muzukuru mwana wedu, uyu mukadzi wemwana wedu. Uyo muzukuru mukuru ari pano, amai vake ndo vatanongedzera vai vari papavo. Uyo batsireka uma vazukuru. Uyu muzukuru John. Uyu muzukuru yanzi Joani. Muzukuru uyu anonzi la muzukuru. Uyu futi akagara pakati apo muzukuru futi. Vese vazukuru asi vari vadzidzi futi. Vamwe ndanatozvara kuti munhu ndatozara ichibatiswa huku panapo ndongedzera. So do mhuri iripo, but in total vana I think it's 23, 21 living, but in total dai tiripo tese tunosvika kuma 30 something. Mhuri yamudzidzi yese nezvizukuru were over 100. Now ndapedza zvokumhuri kuno vakagarawo kwa vadzidzi vatinonamata navo vari kubva munzvimbo dzakasiyana siyana. Vamwe vabva Harare, vamwe munharaunda dziri muno vauya nekuti musha uno unogara wakangozara vadzidzi kusiyiwa kwatakaitwa panapa. Saka sezvamatsanangura donzvo renyu ramunaro rinobata isusu directly pane zvedu zvopanyika pano zvomhuri, asi rinozobata futi zvomanamatiro. Saka taona zvine kodzero yekuti vadzidzi vauye panapa. Mungade kuti ndispecify here kuti vadzidzi ndevapa? Asi banje ndoda ngoti muzive kuti vanhu vacho varipo panapa vane institutional memory yezvaamudzidzi yakakwana kusvikira pagore ra2015, nokuti havana kuzenge vazoenda kwamuri kutaura kuti mabva nako. Saka ndo patiri panapa, ndo vanhu vari pano vatichati titaure nemi tiinavo tichibatsirana navo kukupa mhinduro dzezvamuri kutsvaka. Tauyawo mushure mekunge taita nhau dzakasiyana siyana dziri pamusoro pevadzidzi, tati timbosvika pamba pemudzidzi tinzwe kuti zvatiri kunzwa ndezvechokwadi here kana kuti kwete. Asi mubvunzo wandingade kutanga kukubvunzai ndewokuti imimi muri kutenderwa here kuendawo pachikoro chenyu cheCZI? Ndinotenda Vamashamba. Ini ndini ex-Navy. Ndiri mwana wamudzidzi. Muri kupa ma-reference ekuti mamuchimbotsvaga nezvemanamatiro. Amudzidzi awimbo kana kuti amajinesta vakambonzi zvakare achiwasilekianzi. Ndopamba pavo panapa. Ichokwadi chekuti hatizi kuenda kuchikoro chakavakwa kumasoro, hatizi kusvika ikoko. Maybe papo ndo patingade kuti mutijekeserewo kuti chikoro chichivakwa changa chisina chekuita nemhuri here kana kuti manga muriwo involved.
pfungwa dzekuti kumasowe vanhu vaite zvokudzidza zvakatanga kare kare. Ndokusaka vadzidzi vese vari pano nemhuri inei vakatoenda kuchikoro. Asi vamudzidzi vakazoti toda kuti tivake chikoro chemasowe edu. Saka mhuri nevadzidzi vese kubvira kumashure shure vakanga vagara varimo munyaya dzacho dzekuvakwa kwechikoro. Macontributions aitodeedzerwa mumasangano ese ekuti chikoro chivakwe. Asi tinogona kungotsanangura zvechikoro ichi kusvika pa2015 chete. Nokuti by 2015 pakazotorwa mudzidzi kubva pano vachienda kunogara kumasowe. Hatina kuzombobva tagona kupinda imomo. Saka kuzovakwa kwacho chaiko hatina kuzokuona. Maybe mubvunzo wangu ndewekuti mairegererei kunoona kuvakwa kwacho. Yaive nhau yekuti hamuna basa nacho here kana kuti pane malimitations aivepo? Malimitations ndekuti hatisingabvumidzwe kupinda imomo. Iwo vamudzidzi vachiri vapenyu? Vamudzidzi kubvira vamudzidzi vachiri vapenyu. Chikonzero chiri chii? Chikonzero ndofunga mubvunzo wenyu muri kutodhairekta kune vasiriro. Uri kutoda kupindurwa naivo vaya vanokuti vakatora baba pano vakaenda navo. Isu takateera kuda kunoona baba maimuka hondo chaiyo yokurohwa kwavanhu. Saka ivo ndo vangatogona kukutsanangurirai kuti vaizviitirei. Saka in other words tiri kuti mhuri yavamaginesta haina kumbogara yatambirwa muchikoro kana kuti haina kutambirwa kumasowe. Ndofunga ndanda kuda kuti kudzora ipapo kuti titi kwatiri zvechikoro izvi zviri sekondari nyaya ndeyekuti kumasowe chikoro chakatozovakwa mumasowe. Saka hatina kuzotenderwa kubvira musi wabva baba pano, hatina kuzotenderwa kuti tipinde imo kumasowe kuti tione kana ivo baba vacho. Kutosvikira vashayi hatina kuvaona, hatisati taona nanhasi kana pavakavigwa kana kuvigwa kwavo hatina kumbokuona. Hamutoende kunoona guva rababa wenyu? Hatitorizivi zvarakaita. Ko akapa decision yekuti vange vachivigwa ikoko ndiani? Isusu tinongoti ndivo vakanga vanawo. Imi manga muine friction nababa wenyu here? Kana diki diki chaiyo. Makamboedzwa here kutaura navo kuti ko baba hatichabvumirwa kuuya kwamuri sei? Takataura navo zvakanaka. Mboo huripo unoratidza kuti naivo futi vaida kudzoka kuno, asi zvakaramba. Pane vaivapusha? Hatingazive manje. Right, tochiuya kunhau yechechi. Tiri kuona nekunzwa kuti kwaane upazu-pazu. Chii chiri kuitika? Chechi yaparara sekuparara kwakaita baba here? Right, so upazu hwatinoziva isusu hwatingataure hwechechi yaamudzidzi huviri, hwokuti kune vakabuda vakaenda nababa, vakatora baba panapa vakaenda navo kunogara navo kumasowe uko, ndokubva varambidza kwete mhuri chete nevamwe vadzidzi vakawanda vamuri kutoona varipo ipo panapa vakatombopinda imomo vakarohwa zvakaipa. Saka ndokupazuka kwatinoziva kwekutanga kwechechi yaamudzidzi. Ukungwe kwamakutaura manje kana kuchiitika mazuva ano kweiyo iye iri uko ayo yakutoda variko kuye nokuti isa hatiione sechechi yaamudzidzi bodo, nokuti vakasara vari kuno kunze pakuziva kwedu ndo vakasara vachiteera zvakanga zvakataurwa naamudzidzi. Kana ndisina kukanganisa kunzwa muri kuti imimi vari uko avo hongo vari kunamata havo asi haisiyo chechi yaamudzidzi? Aiwa, ndiri kuti isu takasara kuno kuti chiteera zvedu manamatiro edu atakaudzwa naamudzidzi. Avo manamatiro avo hatichaazivawo wayo. Zvokutsemukawo kwavo kwavari kuita isusuwo futi hatingazive nokuti taane 10 years tisati tapinda kana kutaura navo vanhu ivo vayo. Asi vamudzidzi vasati vashaya havana kunge vambonyorowo kana tingati will
kana unga wataura nemi mhuri kuti vanangu kana ini ndikafa ndoda kuti zvinhu zvangu zvisare zvakadai zvakadai zvakadai? havana, kana zviri zvemumhuri ndezveduka zvemumhuri tinozviziva, asi zvepublic knowledge hapana. Chatinoziva vakatsanangura nezvemanamatiro, nokuti vakatotaura kuti ndichazvuzvurudzwa. Vataura kudaro ndokubva zvazoitika, asi vakanga vati kana masara sarai muchinamata zvakadai zvakadai. Isuwo semhuri takaudzwa kunzi sarai makanyarara, munditevere makanyarara. Saka ndo will yavo yatinoziva iri related kune zvekunamata, ndo yatingagona kutsanangura pano papublic. Manamatiro ndo amunokwanisa kusheya, asi imimi semhuri mune zvamakaudzwa. Asi nekuti ipapo pakuti izvi ndezvemhuri, pane zvimwe zvemhuri zvinogona kunge zvichibata futi ruzhinji. Ini ndanga ndichida kunzwa zvinosanganisira zvakaita sechechi. Pane here zvavakambosiya vataurawo kumhuri pamusoro pechikoro? Pane zvechikoro hapana zvavakataura ameno, kana kune akaudzwa zvimwe kuvadzidzi ikoku kana kumhuri. Asi ini pachangu handina zvandinoziva zvavakasiya vataura, kusara kwekuti vakati ivo sarai chete muchindiyeuka muchinamata. Saka imimi muri kuti kufa kwababa kana pavakavigwa hamutopazivi? Hatipazivi. Mutokundwa nini ndakatosvika ndikatombofilma guva rawo? Imi munotori neadvantage nokuti magara muchitora kana nhau dzedu idzi munodziziva chaizvo. Ngatiti kubvira muna 2015 muna June pakatorwa baba, handiti hatina kuzombogona kupinda uko kushrine kuti tiona baba. 3 years later vanonzi vakafa nokuti takatoita zvokuudzwawo tiri pano pamba. Vakavigwa, vakaitirwa nyaradzo, zvinhu zvavo zvakaparadzwa. Ndosaka tiri kuti zvewilo zvamuri kutibvunza hatizive, pamwe yanga iri ikweyo nokuti kwakatoparadzwa zvinhu. Estate yamudzidzi mamusipo parufu, kugoya kwenhumbi mamusipo. Saka muri kuona tiri kunetseka kuti wiri yatingataure ndeye inokuti zvokuti hamuna evidence yekuti baba vakafa? Hatina. Kana kuti vakarwara sei hatizvizivi. It's specifically 3 July ndo patakapedzera kupinda onana 2015 vakabva pano vachifamba. Saka maybe ndezvekuchechi, nekuti tichiongorora kuvigwa kwemunhu pachivanhu, kana mhuri yake cheche hazviite kuti ndo pamunonzwa kunzi mirai mwana nhingi ari kuUK, mirai mwana nhingi. Inhau yekuti mhuri yese inofanira kunge iripo. Saka ini ndiri kutadza kunzwisa kuti kana kuti imimi pachenyu vana hamuna kubatana zvokuti pane vamwe vakanga varipo baba vachigwa vamwe musipo. Zvinogona kuwanika izvozvo, asi mumusha mese hamushayikwe hama huru inonzi uya panapa inogara sababa, nokuti kumusha kwavo ndekwachihuri. Vanotova nevanin'ina vavo vaive vapenyu panguva iyo, nanhasi vamwe vapenyu. Hapana akagona the rightful one akapinda akanoita basa raifanira kuitwa. Isusu vacho mhuri yese iri panapa. So kana kwakuine 1 panapa tataura nyaya kuti tinosvika kuma 20 something, vanhu vese vari pano 1 ndiwo represent. Zvingaite here vane shamba? Yazviite. Saka pane nyaya apa. Saka muri kuronga kudii semhuri, kungoti zvatovharana? Hatiti zvavharana, zvinorwadza zvitereki mumwoyo, asi tinoti chiteera manamatiro manje atakadzidziswa ndo atiri kuteera. Saka kana muchiti imimi hamuna kunzwa, makazongonzwa kuti vafa nemakuhwa nai, imi hamuna kutonzwa kana kutoziva kuti baba wenyu vakarwara sei, ko munoziva sei kana vasina kupondwa kana kudyiswa mushonga wokuti
vafe kana kuti rufuwo rwaMwari. Asi nekuona kwandiri kuita pane upfumi, ndingati chikoro upfumi futika chinogona kukonzeresa rufu. Saka makangoti hanzi baba vafa vamasiyana nazvo. Ndofunga yamakita tingaiti speculation dzapfungwa dzokuedza kutsvaga kuti chii chakatora nzvimbo chicha. Hatina umbo nezvakaitika mukati umu. Ndinofunga ndohanzi yandikakupe. And ndinoyeuka maive involved munyaya idzi muri mune mamwe mamedia houses. Inyaya dziri mupublic domain dzokuti takaedza sei kuedza kuti tivaone asi zvikaramba. Saka hatingairebese iyoyo kuitsanangura panapa nokuti iri mupublic domain munongotsvaga zvakawanda. Muchiyeuka kuti nyaya idzi dzakatomboenda kumakotsi tichiitirwa mapeace order yekuti tisapinde mukati umu. Saka hakuzi kuti vanhu hatina shungu nezvinhu zvakagadzirwa nababa vedu, but tinenge tichiita mumwe muono nemadzidzisirwo atinenge takaitwa mukukura nomukunamata. Asi tinenge tichitambudzika mwoyo munazvo. Ndichikurukura nevamwe vechechi vasisatenderwawo kupinda mukati umu. Pane mumwe aitaura kuti ane hope dzaakarotswa mudzidzi achitaura pamweya kapo. Ko imimi vemhuri hamuno here hope dzamuri kusangana nadzo muchitaurwa nemi? Ndozvatatarakura zvezvo kuti kana dziri hope dzauya kwandiri iprivate business yako. Asi kana dziri hope dzandarota dzokunzitaurira kuvadzidzi ndinovataurira. Saka handifungire kuti iplatform panapa yekuti ndikati vakazouya baba vakanditi zvakati aiwa hatida. No, inini ndandisi kuda kunzwa hope dzacho. Asi chandachida kuziva ndechekuti nekuti tinogona kunge isusu veruzhinji tichinetsekana, asi mimi baba vachikuudzai gwara kuti fambai makadai, fambai makadai. Gwara takaudzwa kare sezvandatsanangura. Takadzi sarai muchindiyeuka, sarai muchinamata zvakadai zvakadai zvakadai. Saka gwara takaudzwa kudhara. Hatina rimwe nyowani ratinotsvaga. Right. Musimo henyu musingatenderwa kupinda umu. Nekuti vamwe ndakambotaura nemwana wechikoro akadzidzapo achitaura kuti inini semaonero angu ipfungwawo dzake. Aiti apa dai pangoitwa zvechikoro chete zvekuti panzi pane chechi zvinge zvichimiswa. Imimi hamusi kutosvika kumasowe kuti ndo kwafaunda uyo wacho ndi baba wenyu. Hamusi kutokwanisa kusvika kumasowe. Saka pavakati sarai muchinamata vakatokuti siyanai nemasowe ayo. Vakatisiya panapa panopamba panapa. Takatouya navo takanamatira pano, vakatinamatirai pano. Uko hakusvikike. Saka ndopatinonamatira izvozvi, panotoitirwa masowe izvozvi panapa. Ndima mai varipo. Baba pane here zvavakambotaurawo pamusoro pekuti tingangoti chechi ichaparara? Kutaura havana kutaura, vachitaura kuti ivo zvozvataurwa nemukomana wayo kuti izvo vaingoti sarai zvakanaka. Achitaura nenyaya yevakomana ivava kuti varikuda kuvatakura. Zvino vaifunga kuti vari kuenda kuiswa pachihuri ndokwavaida kuenda, kachiti ivo inini ndichatakurwa pano ndikuda kuenda pachihuri kumusha kwedu. Kwete apo pavakaenda. Vanga vasingazivi kuti vari kuendeswa apa. Vaifunga kuti ndiri kuendeswa kwachihuri. Asi imi maikwanisa henyu kuvatera muchinovaona kwavanga vari? Inini
ndakamboshinga kuda kuenda ndakaneswa pagedhi kuti ndipinde ndakazogona kupinda kuti ndinovaona asi vaichema kuti muno mundigere zvangu asi pfungwa dzangu dziri kuvana vangu ndiri kuda kuenda kuvana vangu asi chokutanga vakanga mheno zvavakanga vavaita vakambenge vachingorotomoka varomupaipo vachirotomoka dakara ndakati ndakuenda pavakazobuda panze ndopavakapengenuka mani kuti mauya riniko ndikati ndauya kare kare ndakuenda ndopavakachema manje kuti daina ndiri mumwe ndiri shiri ngadai ndabhuruka ndaenda pamuchikamiso ndadzokera kuvana vangu ndikati ko zvinomoita sei zvikanzi hapana chokuita asi shungu dzokuvana nokundura kurakazara izvozvo nopfungwa dzekufunga vana vangu zvino inini nokutyawo kuti ndakanga ndachamboda kurohwa ipapo mukomana wandikaenda naye anga kuda kurohwa ndikandangoti ndakuenda ndingasiya ndakusorera izvi ndibva ndangobuda kubva ndaenda. Ndiri kuedza kufunga kuti tichipa semuenzaniso kuti purezidendi vaMnangagwa, mai Mnangagwa vari kuda kuenda kunoona purezidendi voda kurohwa. Ndiri kuda kuedza kuzvinzwisisa, handisi kuzvinzwisisa. Aida kukurova yaive nesimba rakadaro ndiani? Vakomana imwe mukayema patakatorohwa izvo takatorohwa zvokuti mumwe musikana wangu uyu akatsemuka bondo mapapa antoona urwere hwana hwakatozonomukira kuparira nyatwa. Ndakakuvara maoko ese atikazviwa uya ari apa musikana uyu ari kuseri kwangu akarohwa akabviswa hembe. Mukomana uyu ngirikini uyu akanga aurayiwa makare mukuda kufa akatozoyamurwana. Sori vaneshamba amazuva ekuteera vanhu vachiedza kuteera kuti vadzokere kunoona. Zuva ravari kutaura here mafirst days vachangopinda zviya. Aya vakutaura mazuva epamberi vanhu vakuteera vachida kuti toda kunoona baba ndoro kwavakarohwa ivava nevasikana vari kutaura nevakomana kwakatoitika hondo yakapinda vanhu vomuri. Asi kuenda kwavakaita havana kunditaurira kuti ini ndakuenda. Ndakatozoona nokunzwa vana adiki kuti kumboko vari kutakura zvinhu vari kuenda kupiko. Ndopa ndakazoya kunoku ndokuzwa kuno ndopa ndaenda ndikusvika ndakagara zvika ndiri kuenda kwachihuri pokunoiteiko kwachihuri zvikanzi vatenda kutsai kumushangonyi kwachihuri. Ndakapindura ndikati kinge tiri kuona motokari dzichinanga kuningirikini kumasoro zvikanzi aiwa ndiri kuendeswa kwachihuri. Ndobva ndangovasiya ndikati munochokwadi here zvikanzi kana muda kuteera omozoteera ndaenda kwachihuri ndokwandaenda. Nguva yavari kutaura iyoyo vachidaro iyoyo vabva kwaya motokari vakaenda nakomana vachienda uko indo yandogara pasi apa toona motokari vakwizwa motokari chihuri naadzimai vavo vazukuru vari kutochema kuti asekuru vaenda vangoendera futi havana chavakambosiya vataura kuti pano kunze kutoti kuvabvunza vanhu kwavaita vachinde kuenda kwachihuri kana chavakambokutaura kana kutakurwa kwaita mudziyo hatinambozviziva isi kuti pano pari kutakurwa mudziyo kuenda. Saka tingati ari kutungamira sangano ravakasiya kumba pavakati sarai muchinamata. Pane here munhu wakaisa in charge wekuti imimi musiri kukwanisa kuenda henyu uko iwo ndiwo change uchitungamirira kuno. Havana kumbozvitaura zvangosiyiwa pakati pavakatitora uko vachingoti vachibva mumasomo vachitiwo munosara monamata pano. Ndopavakangotiti munonamata panapa. Saka ndopatiri nanhasi mumhuri yangu
kunamata pano nevapostori vakazokundikwawo kuzosvika imomo vachitandaniswawo. Saka hapana here pari zvino nzira yatingati nekuti tiri kuona kuti nematauro atakaita nevamwe nhamba yevanhu vari kunze inenge yakawanda kudarika yevari kupinda mukati umu. Hapana here machanzi ekuti totizvo iyo chechi iyo sekusiyana kwamakaita nayo avo vamwe vese vanga vachiteera vadzidzi kwakuita kuti vachiuya chechi ienderere mberi pane kuti inge ichiparara. Vamwe vachiti handichatoende kuchechi, hava kuti inini ndakuenda ndakunamata ndega ndiri pamba. Hapana here nzira yekuti vese vari disgruntled vadzoke vaenderere mberi nechechi? Maybe ndodzoka kwamuri. Amuri yeZimbabwe, nhau iyi yakarebesa. Regai muzuva ranhasi tigumire pano. Muli yeZimbabwe, indaba yethu le inde kakhulu kodwa okwanamhla ayike asiphelele lapha. Asi zviriko here izvi zvokuti varidzi vepfuma vanorambidzwa kuenjoya pfuma yavo? Zvayenzakala shumba. Zvakaoma dia. Zvakaoma zvisingaiti. Kodwa hayi impilo yokuthi abanye bayadla indalifa kababa wenu lina lingedla lutho. Ndonhau yatingati nayo muzuva ranhasi. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.